understand rakazvarwa munhu mushona mukuru mushona haleluya pachimbo ziyo dzakaita sedzinokwangoti haleluya peposi yako chawafambira panapa exactly chi haleluya chawamira nguva ipi yawamirira kuti chisvika haleluya wamirirei izvozvizvi haleluya haitokosaini hombe kungadza kuti ndewasinda kubichi kwaenda wamugurupisa haleluya haleluya kozi atoenda kubasa aenda kubichi atori nani pane wayo kunyengeza mwari haleluya kozi wakaparidzwa nguva pachechi zvako zvaita haleluya haleluya akaudzwa mukaimbirwa mukaparidzwa ukangoenda kuchechi ukabata bhaibheri ukaenda kuchechi zvako zvaita matambudziko ako apera haleluya ngatisanyemberane vanhu vamwari haleluya ngatitewo serious kana tabva zvinhu zvamwari haleluya hapana anoziva paachaporesi padambudziko rake namwari haleluya ungoimba uchidayira zvikuimba nevamwe zvinogona kungoimba kana kunamata zvikuita vamwe zvinokubvisa padambudziko rako vavinga haleluya kozi nguva yaumirira chikubhuya haishande kana usina kunzwa zvikuitwa panapa haleluya yakashanda mvura iyi haina zvekubatsira kwauri haleluya pamusoro panapa hakuna zvakunobatsira haleluya haleluya but kungozvipira kuna mwari kana wasvika paamwari haleluya nekungana kutoreta hakuna kana basa repamwari haleluya kana wasitombozviona haleluya mvura kuna vanhu vakatoungana vakuitawo zvemashavi izvozvi variko haleluya vamwari kugomo izvozvi zvatoderana roho haleluya vakaungana saka kuungana kwese nokugesa wamakaita hazvina basa haleluya hazvina kana nepetsero haleluya ndoda kutendawo mwari mangwana nhara haleluya kuona ndichitadza vasingasungwa chichashungwa chichitura vanhu vakaipa kwaitawa haleluya utori munhu akaipa wakati roho mubva wanyarira wakaipa haleluya haleluya akaifanira kuti akandakwazisa vari pakati pedu vakuru akatanganiribasa haleluya haleluya vakudza vose bva kuna baba namai vana vese vana mai vari pano haleluya nana baba vari pano vanosapotana haleluya basa ramwari riende kumberi haleluya ungotsika dzibva panapa yathetha nje ukuthi analo ixesha elide-ke ekulinda abona ndiwa time apa ndozungunongedzera kudzigara pasi haleluya haleluya saka zvese kana zvichingoitwa zviri zvamwari haleluya into maisenzwa into chose chinongoitwa pano kana chichiendera nechinotikwa namwari haleluya haleluya ya handina akawanda ndoda ndiparidze pano ndongochera wanga vari panapa maridza nokuparapara uchitera kumativi kwavo haleluya haleluya aiwa tinotenda mwari muzvara nhasi tatenderwa tose tipaino haleluya vaparidza mbuya vangu machigwaza vari panapa haleluya ndatsona kuti hapana kwandandichienda makore ese kubva ndichiva panapa haleluya nhasi ndobva ndazoona kuti handakufanira kuchitenda haleluya zvese zvawaparidza panapa haleluya ndinoyazoziva life yavo life yavo haleluya haleluya ende vaparidza pamusoro perudo haleluya rudo rwaparidza nezvaro ndikurwona panapa haleluya haleluya apa chinhu zvacho ndokwanisa kuvabata ndokwanisa kuvatera haleluya vataura pano vakatindodza vakati vana mai vavo vari pano haleluya haleluya saka wamukana tisingataura kusura tekusina vana mai vanenge vari panapa haleluya haleluya akati titonavo vanana mai vari panapa nguva yachigwaza haleluya saka nyinema hatinogona kushanda haleluya ukaona vana mai vakubva kumusha kuzimbabwe haleluya
kana wamwene zvawapinda kodwa nina bomama kuthiwa zikutala nomuntu Yesu kwenda ngabhadhera kunabasa haleluya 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 chinonzi rudo runofana kuratidzwa nemabasa haleluya rudo runofana kuratidzwa nemabasa haleluya chaverenga yatanga basa kuna 1 Makorinto 3 pa10 musoro shoko ripo temberi ya Mwari haleluya haleluya hanzi temberi ya Mwari china mama Brian haleluya temberi ya Mwari ndimi pamakagara ipapa haleluya ndimi pamuri ndimi temberi ya Mwari toro nezvayo haleluya iwewe pauri ndiwe temberi ya Mwari haleluya saka ukuitita sei temberi ya Mwari haleluya kana temberi ya Mwari achitaura imba ino yamakatembera haleluya self decoration yamakaita munhu self decoration haleluya haleluya makaita amekukwatata vanhu vekana kuita sei haleluya same zvamakaita apa ndo zvamufanira kuti muchiita mukati haleluya accepta mweya waMwari ugare mauri haleluya haleluya saka zvese zvatinoita temberi yaMwari ndiwe mwiri wako haleluya kwese kwamune mucheta kumabasa kwamune mucheta haleluya temberi yaMwari yakutoabvisa haleluya haleluya temberi yaMwari yakutoshayisha haleluya saka zvese chaverenga pa 10 verse nenyasha dzaMwari dzandakapiwa ndakaronga neyo somuvaki wakachenjera mumwe unovaka pamusoro padzo zvino mumwe nomumwe ngaachenjere kuti unovaka sei pamusoro padzo haleluya handine uromba kuna vanhu vari pano pana vanhu vari kusimbisa series haleluya pana vanhu vanapia vasipo panapa haleluya haleluya pana vanachumi vavo vasipo panapa vari kuvabvisa haleluya mushandira yekorona makagara panapa haleluya mushandira korona kuita sei haleluya chaverenga zvakare pa 11 nokuti hakuna mumwe kutangira pa 10 nenyasha dzaMwari dzandakapiwa ndakaronga neyo somuvaki wakachenjera mumwe unovaka pamusoro padzo zvino mumwe nomumwe ngaachenjere kuti unovaka sei pamusoro padzo haleluya pana pataura nyaya yenhoo haleluya pari kutaura nyaya yefoundation haleluya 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 pari kutaura nyaya yefoundation haleluya foundation ndo chinhu chikuru pakuupenyu hwedu haleluya foundation ndo chinhu chakakosha chinhu chikuru pazvinhu zvose haleluya haleluya uve pano chakakuvinga pano pachechi haleluya chakakuunza pano pachechi ndo chakakosha haleluya haleluya kana foundation yako isina kumira mushe chakakuunza pano chisina kumira mushe haleluya kubhadhera kwayo kusvika nhasi hapana chinokumirira mushe haleluya haleluya kana pabasa pauri chakakupinza basa foundation yako isina kumira mushe basa rako harimire mushe haleluya haleluya ino vanhu vanopinda mabasa nenzira dzakasiyana siyana haleluya kuna vanopinda mabasa nekudhiza haleluya abhilivha kwaari yo foundation yake yarikwanisa inofana kumisira basa rake haleluya haleluya kune vamwe vari mudzimba right now like nanasisi vari panapa haleluya vari kutarisira kuti vachazvenge vari mudzimba nanakoma vari pano haleluya haleluya inouya nguva yenyu kuti muchileya foundation pane remangwana renyu haleluya haleluya muba maona kupinda kana sibasa rinopinda haleluya time yauri ndo time yekuleya foundation yakuti ramangwana rako rive rakanaka haleluya haleluya navari pano vana baba vari panapa haleluya nanamai vari panapa haleluya vari kuchema everyday zvaitaura namai ava haleluya vari kuchema vari kudzimba everyday haleluya inyaya yefoundation haleluya haleluya varipo aifanira kukuvakira foundation haleluya vachiona zvitora wakangwara ukuklepa kanozovakira ndega haleluya haleluya nokuti umweni mwari kare right now wakafunga kuti togosa nababa ngokuwa kana kasangana nemukadzi wangu chicha wakada haleluya haleluya wakaziyanga ukaona maizambe first day haleluya mamati hamunhu kanakirwa nayo haleluya haleluya chakakunakira pavari chakazoita kuti ufunga kuti
betanditore munhu ati mudziyo wangu wakakodzera. Haleluya, haleluya. Ndotinoti maina mugariro wemba mako nhasi maurarama nhasi. Haleluya, haleluya. Ndizvo ndizvo nana mai chakakonzesa kuti mai ndo mufarire pabandoro pavari apa. Haleluya, chamakafarira kuti ndochikukonzesa kuti tigare paume mugariro wamakaita nhasi. Haleluya. Vasikana vatitaura kana mai vanozvivakira foundation dzavo vega dzisina Kristu. Haleluya. Tikatobuda panze apa tikatofamba apa right now. Haleluya. Totoona sisa mwatofamba wakapfeka tumamiri zvakadai. Haleluya, haleluya. Yo foundation yake yarufuro ndinogona kumwakira imba yake. Haleluya, haleluya. Kuti asiya foundation chaiyo chaiyo inonzi Kristu ufanira kumwakira imba yake. Haleluya. Mambosvika kumba mai bomudze baba kumba haleluya, haleluya. Kuchema kusika muita mai muri kumba everyday. Chakuri kuchemera izvi makatadza kugadzira foundation yenyu. Haleluya. Makapira baba venyu kuti vakuita basa rine mari. Haleluya. Makapira baba venyu kuti vanofamba vachipfeka manike majidas anodhura. Haleluya. Ndiwo muvakiro wefoundation makavakira wamakavaka nawo. Haleluya. Vakazvironga vakati dhaka renyu. Haleluya, haleluya. Baba makachiwa mai mukaona wakashama waifamba wakapfeka tumamiri. Haleluya. Baba mamudire izvozvo mukati munzvimbo yakanaka. Haleluya. Foundation mavambo emba yenyu vakoza kucheme mamina. Haleluya, haleluya, haleluya. Right now tinoona vari pano vakatipana pa last week. Haleluya. Vaenda kunene church. Haleluya. Titora nyaya foundation chakabvaudza pana pakusezinde vakafikamakateo. Haleluya, haleluya. Aya ndazvinoti mnazvekuwanza kuzakwana. Zakwana. Haleluya. Zvose zvirongo zvese zvichikwa pamberi paMwari. Haleluya, haleluya. Saka tinotanzwa rekutanga